Mbebe mupirisa akacrossa from another parallel world achiuya kune imwe parallel world kuno kasingaziva kuti pane tumamafia 2 taitomutsoma paipa tumamafia takanzi wo nagadhi apa gadhi yo anga atumwa namambo secretly kuti aprotecte mbebe zvikanzi koi muri kuita sezvikanzi mbebe uyu atidira masini edu emaweave waiziya apparently kuno kunyika ino kwakune mumwe mbebe anga akafanana neuyo aita zvekuba waiziya anga atsotsa mafia iri waiziya mbebe uyu auya kuno kumanje aona kuti nyika iyi yakafanana nenyika yake waiziya akuti amira ndiende kupolice station ndikasvika police station ndofanira kuzikanwa chete because pane timu randoziva akusvika akubvunza mafia rarere papolice station ero harina kutombomuziva waiziya anga akungonyara bha ari muresa achita se achienda bha kwira taxi but alright mina nditsvage kumwe kune mumwe munhu wandoziva anga andiziva abva aenda kune partner yake waiziya but partner yake kunoko yanga isina kumbobvira aita mupurisa yakatopfudzana naye isina kutombomuziva waiziya akatorwadziwa akati uyu munhu anotombonziva akatopfudzana bha angomutarisa but handichamhoresa bha aenda padheni paaigara because chishuwa chake chachiri chekuona mai vake but paipa akasvika akadzingwa kanzi iwo haugari panapa mai vako vautaura iwo hativaziva waiziya apa mari yake yange yapera manje akufona padheni paipa kwamambo kuti ndoziyana namambo mari yangu yapera uyai munditorewo chikanzi hatikuziva isu aramba achingotaura waiziya hazve kuti zvakamushungurudza waiziya zvakamubohwa abva atarisa ake mudenga akutoona helicopter ichiuya akati dai ndiri nemari ndichitotakurwa nehelicopter achitarisa paside pake abva abvunduka achiona gadhi wamambo ari paside pake zvikanzi kutsvage pana zvikanzi ndandanzi namambo nditose ndikuprotecte kwese kwautase kwauri kuenda pasina maminutes abva amuendesa kuhotel pabva buda rimwe mafia richibuda panze richiwanda 10 seconds udaiso within maminutes waiza bva vatanga kubuda mumwe mufesa udaiso ndimambo wangu anga akaprotectwa nemazigadhi anenge 20-30 waiziya achidaiwa achifamba waiziya mbebe akatarisa gadhi achifamba ari hendisama akamedza mate wangu achiona mambo paipa zvikanzi are you okay zvikanzi bo zvikanzi munhu wangu aina unotsvaga wamuonera zvikanzi ani abva zva kuti gadhi anga ataudza chimambo kuti idzi dzadzitsvaga mai vake zvikanzi munhu ananditsvaga ndiamai vangu ndafunga kuti pamwe kana vari kuno kunyika kuno kwanenge vari vapenyu ndo amai vangu vandoda kuona bhosi pamwe kunoku vari vapenyu waiziya